Noko iwana manduwe tabenuka nonhaudzo manhoko dzozwaro chipiri mwedzi uno wasvita. Ndiri chinguwa yauyawo kusungirwa nyaya yedrugs kwai akatakanuhwa kubva pamhosva dzache. Kwai mutongi nduna Nhosuro ndio wakamutakanura wachiti iyo wachuchisi hurumende wakatadza kuti waite nyaya yawo kuti iningisike zvino. Izvi takagara tazvireketa kuti nyaya yache iyi ine maburi akawandisa kubva kudivi rwachuchisi zvokuti inogona kundogwa ende ndizvo zvakabva zvaitika. Vanhu weBusstop TV kwai wapuwa kamubairo padandemutande kuYouTube kokuti wari kuburitsa zvinhu zvakanaka chokwadi. Kanonzi ko Silver Play Button Award. Tinoramba tichindokawatenda nokuita zvinhu kwavanoita nokuti zvinoramba zvisimudzira nyika. Munguva yomupfigwa iyi vakanyanya kutipa tunhu twakawanda twokuti tigoringa-ringa padandemutande-po. Toramba tichiti pamberi navo waenderere mberi. Munyaya yafadza vazhinji, Wamuturi Ncube wanzi Nyasi namutongi Zhou kudare guru ronyika wagoburitsa zvinhu zvawakabvumirana nazvo pawakapuhwa mari nevanhu vakaita Afreximbank pamwedzipo naChina nedzimwe nyika. Kureketa kuno hurumende yakaramba kuburitsa kuti zvii zvawakamunzi wagoita pawanenge wapuhwa mariyo. Izvi zvichaita kuti wave kuburitsa mumazuva 60 anoteera. Ticharamba takaringa kuti wanenge wakawirirana kuti kudini. Idi pane tuzvinhu twaunogona kuburika ipapa. Sangano rinomirira wana murairidzi wokumaruwa roArutus ranyorera bazi rinotekaidza bvunzo dzowapwere munyika kuti iro wanhu waro wari kuda zvokuti wagonyoresa bvunzo. Kwai wanhu waro wakatomanikidziwa wakasviniwa kureketa kuno zvokuti waribe kana chibodzi chawanokwanisa kuita. Wari kureketa kuti mari yawo inokwana kutenga zvinhu zvinoita kuti waunzwe kuda kuenda kubasa. Saka izvi wari kuzvikwanisa heno kuti bazi rehurumende richagodiko. Bhangi rebhangi ABC kwai rinogona kundotengiwa nebhangi reAccess rokunigeria. Bhangi reAccess rokunigeria kwai ndiro bhangi guru pamabhangi ose ari muNigeria uye riri kutoda kutotenga bhangi ABC yomuZimbabwe iyi. Zvikadaro rinenge raita rechipiri bhengi rabva kumadokero kuAfrica richipinda munyika kuteedzera zvakaita Ecobank. Heno kuti wachagobudirira chere. Timboringadzihwa mupengo. Kwai kuzambuko Robert Bridge pabwedzipo nokuchikoro chowapwere choWadilove pabwedzipo nochogoromonzi kwaitadzihwa mupengo rarura. Kureketa kuno kwai zvikoro zviri zviviri zvaita kupfikiwa kuti paribe anopinda paribe anogoburika. Uko zambuko Robert Bridge kwai vasenzi vanoita zvokuteresa mari ndio waita kubatiwa wanosvika wasere nodzihwa mupengo. Kureketa kuno paribe agoziva kuti zvii chaizvo zvawachagona kuzoita nonyaya iyi. Idi dai wakuru wedu waita tuzvinhu dzihwa mupengo raimbomira. Heno wakasagopfika pokare kuti vanhu vareke kugoita zvokutengesa kana kutekaira. Nyasi kwaita mapurisa anga akaita kuti tacha wari pamuzinda wodare diki munyika muHarare woRotondo. Kwai wanga wari kuita izvi nokuda kwokuti Jacobo Ngarivume pabwedzipo naJobo Sikara wanga waenda pokare kudareko. Kwai wagobenuke munandira wegore rinouya. Tichagokunyepai zvizhinji. Tiringedzo pasi rese. Wamapato anopikisa kuTanzania waenda kumatare odzimhosva nonyaya yesarudzo dziripo kutekaidzwa zvinhu. Heno kuti wachagona kubudirira chere asi dai ikasaita sewakaita yekwedu nekuti inobva yaita njandorera nyahwa yopfene idi. Paribe waunenge uchigochema naye. Dare guru ramisa muSouth Africa kuti hurumende
iite zvokubenutsa vanhu vanenge vari kupotera munyika mavomo. Kwai mutemo mutsva wange waisa ndokuti vanenge vari kupotera munyika mavomo vanenge vanonoka kugoita kuti mapepa avo aningisike zvizvino vanofanira kubva vabenutsiwa kunyika idzo vari kubva hwigba kuti vari kutiza ikweyo. Nyika yeBritain yagoreketa nyasi kuti kubva svondo rinouya wakutotangisa kuti wabaye vanhu majekiseni omushonga wokudzivirira dzihwa mupengo. Izvi zvatoshamisa vazhinji nokuti chimbi yaitiwai aiwa iribe kumboibvira yaitika pasi rese mukubvira. Kuno murume wekuNigeria anonzi Zana Mustafa apiwa mubayiro nobazi rinoringa nezvevanhu vari kupotera muro pasi rese UNHCR iro rareketa iro kuti iye kuita tuzvinu nonyaya yokuti anosunungura vanenge vakatapiwa. Toramba tichindomutenda nemabasa yacheya. Tiri ipapo mabiya angu aiwa kwanyasi tabweka tiboya nehwedza ndini wenyu mhandi weonhawo.